Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Ndinoda kutenda Mwari nemukana wandapiwa eh, kuti ndimire muno panguva yekuremerwa yakadai. Eh, ndinoda kuti nditi ndine urombo kune mhuri yekwaChineka nevana tezvara, mhuri yekwaChimwasa varasikirwa nemukwasha vavo Lovemore Chineka, uyezve mhuri yekwaChineka yarasikirwa nemwana ari baba Lovemore Chineka. Ndinoti ndine urombo nekuda kwenguva yedu. Program dzichada kuitwa pamberi apa pakuzofamba nekuzofamba nemutumbi kuenda kumusha kuMasvingo, zvazva journey yacho yakati rebei, so ndine zvandanga ndichida kuti taurei zvakati wandei kwenguva pfupi pfupi, asi ndichadimbura nguva yacho kuti timhanyidzane nenguva nemashoko aMwari. Mwari haaregeri kutaura, anotaura pese pese. Anotaura nguva yatinenge tichifara. Mukaona panenge pechiitwa muchato paya, panoverengwa mavhesi anotaurwa nezvazvo. Nguva yekufara, nguva yerufu kudai, Mwari anotaura zvakare. Haanyarari, anoramba achitaura nesu, ngokuti Mwari unesu nguva dzose, mumatambudziko, mumafaro, mukuremerwa. Mwari une zvekutaura pamusoro poupenyu hwedu. Saka ndine tsamba ndichada kuti ndiverenge pano. Pane mavhesi angangoita maviri andingaverenga panapa. Yekutanga, ndichaverenga tsamba iri pana Mapisarema, chapter 90 verse 12. Then yekupedzisira ndichazoverenga, ya, ndichazoverenga Luka chapter 11 verse 1.